Greetings, good people. My name is DJ Holly and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwe, chitubu chinonwane munhu wese, chitubu chakavhenekwa, chikawongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena, yakakodzera ngechikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. So manje ndiri kufambira nyaya hombe, nyaya iri kupisa, nyaya iri kuita noise zvokuti hapana chakanaka. Hanzi murume wekuuraya girlfriend yake iri kunzi second wife or small house nehanzvadzi yava Madungwe azobatwa. Mhesva mukono, nhunzva tunzva, marapa tsetsetse, nhubu yabatwa. Mukande mujeri, kandai mujeri, munhu ngaakandwe mujeri. Saka pane noise pa social media zvamanje. Ndichangokupai ka background kacho kenyaya iyi ndozokuratidza video randida kukuratidzai tobva tazopinda mumacomments andinawo. Comment section never disappoints, and comment section inenge ichitoda zvekutodaro. Right, kana muchiri kurangarira nyaya yakaitika musi wa23 April 2021 yemufeso wepagweru ari kunzi iye akasvika pamba pegirlfriend, paflat yegirlfriend yake iri kunzi yainzi second wife kana kuti girlfriend small house ameno. Mbasvika akagara mukakombi nefriend yake kadhila futi, nekuti mukomana uyu ainzi aita zvekuita sei zvekutengesa mota. Bulawayo, from the 4th to the 7th of April, unlock the power of prophecy with Baba Lawrence to transform your life. Need help with love, financial and health problems? Baba Lawrence is here for you. Get back lost love, fix money problems, and remove bad luck. Take control of your future today. Contact Baba Lawrence on +263 772 496 784 +263 784 896 804. Baba Lawrence tinosvika chete. Saka vaviri ava vari kunzi vaidanana, vatadza kunzwanana, vatoresa vabudisa pfuti, varova shamwari yake nepfuti, varova shamwari yemukadzi wake iyo inonzi Gamuchirai Madungwe, iri kunzi ndiyo hanzvadzi yani yava Madungwe. Munoziva panapa pachitubu hatifambe nezvinhu zvisina umbo, tinokuratidzai umbo. Kune vanenge vada kutaura tunyaya twekunyeba vachiti chichi, kune vanonyeba munokuziva, endai ikoko. Iyo umbo huri apa pakanzi Dube, who was a car dealer in Gweru, allegedly shot Shelton Chinango and his wife's best friend Gamuchirai Madungwe. Saka iwo zvaonenge wakutotaura ratodrama. Inini news ndodzandikukunzirai apa panditika. Verengai mega mozvionera, musazoti ndikuita sei ndikukupai zai. Saka apfuura vanhu ava, mukomana akazotiza. Atiza mukomana akapinda mujosa. Apinda mujosa mba achinja zita. Agara mujosa, mbaona kuti aiwa josa haisi kunyatsofaya, ndogona kungobatwa. Rega ndita sei ndiende mhiri kwemakungwa, akananga Ireland. Mukomana akanosvika ikoko akanodya pressure, akanojabula apa ane mapepa ekuita sei ekunyeba. Patezva munoziva kuti chisi hachiyere musi wataita sei wacharimwa. Mukomana akanoparamura ikoko mva abatwa neimmigration. Skanzi mapepa aya asiriwo aya. Unobva kupi iwewe? Mukomana ngakuzviti arumando. Kune nhubu baba. Angakuzviti arumando. Mukomana arumando wepa Mozambique. Ndozita ranga kuita sei ranga kuzvipa mukomana.
Sikanza iyo uri nhubu nunzvatunzva. Interpol ikati ngatimudzorerei kunyika kwake. Vadzorerwa kuMozambique. Mozambique ichimutambira zvikanzi iyo ndio uri kusvibisa zita reMozambique. Tiri kunzi kuMozambique kune mbavha, kune matsotsi, kune chii, apo iwe ndiwe zvako mhesva mukono nunzvatunzva. Usadaro iwewe. Unobva kupi? Zvikanzi aiwa ndiri wepaZimbabwe. Pakuita tsvagiridzo mbwa watozoona kuti aiwaka mukomana uyu kauyu atori nemhosva dzekuuraya vanhu vatatu. Saka rega timudzorere. Ngaadzorerwa anotongerwa kuchi? Kunyika kwawo handitika. Saka ndo vhidhiyo randoda kukuratidzai panapa. Mukomana achingotsika paairport. Kanzi batai mbavha. Mhesva mukono ngaibatwe ikandwe chi? Mujeri. Saka mirai tione kavhidhiyo tatazopinda mumacomments. Right. Aiwa isitofamba neumbowo baba. Dingindira redu panapa umbowo evidence. Whether tauya neumbowo hwechokwadi kana umbowo hwekunyeba, but umbowo ndo watete nawo. Yeah. Nyange zvikanzi apo ari kusungwa asina kusungwa, but tichitouya neumbowo ihwohwo hwekuti asungwa. Saka takuchikuplayera panapa manje muzvionere mega. Mukomana achingosvika achimva abatwa. Kanzi mukande mujeri. Saka muri kuona pane uyo mufesi akabata kajaketi uyu. Akatovhunduka achiona kuunganirwa akati ko ini ndaparei futi. Vahwade rega tipinde mukavhidhiyo achimuzvionere. Uyo akombwa mukomana. Kutoiswa marikiti. Saka unotaura shona. Saka mhosva yandiri kupomera panapa you understand English? Not sure. Ukupomerwa mhosva iyoyo kuti muna April 2021 wakapara mhosva yekuuraya vanhu vaviri ava nevamwe 2 vakapfuura zvaiti muchauraya. Izvozvi kutaura kwatiri kuita isusu une marights ako haumanikidzwe kutaura anything pamusara panyaya pemhosva iyoyo yaupomerwa, asi kusataura kwako kwamhosva iyoyo kuchaita kuti kunyarara kwako kana uzozvitaura matare ezimhosva achazozvitora. Une marights unobvumirwa kunyarara, unobvumirwa kuti unopinda mukoti in 48 hours. Kana usina kupinda mukoti in 48 hours une mvumo yekuaprocha airport kuti upinde mukoti. Right. Mazvinzwawo for the first time ever. Inini ndaona vanhu vakawanda vachisungwa vekumaraini kwangu vatakakura navo vachiita searongosvikira mbonzi ndiwe ningi hande police station timbonotaura wotozonzwanzi akasungwa. For the first time taona mukomana achiverengerwa marights, kodzero dzake, kunzi you have a right to remain silent. Aiwa vanhu vari kunakirwa. Vamwe vari kuti hanzi iCID MUTORASHANGA, vamwe vari kuti iBrayside, but aiwa chikuru ndechekuti mbavha nhubu mhesva mukono yasungwa nditika nekuti hauite basa rekuuraya vanhu wombwa waita sei wombwa wapoya zvako wototiza wakutoenda kusadaka nditika. Regai tipinde mucomment section tinzwe kuti comment section iri kuti chii. Aya comment section inoda ndisina bimbo ndichinyasoona nekuti comment section inovhura. Comment section inovhura baba. Mirai timva tatopinda. Yeah. Zvikanzi well done Zimbabwe government. You cannot kill people and run away. Next, Kasukuwere and Jonathan. You cannot steal mari yenyika and run away. Ndo vamwe vakambofarisa.
Hameno munoti chii nazvo. Isa comment mucomment section, wotaurawo mafungiro ako, maonero ako. Hapana ari right, hapana ari wrong, kungoonesana. Tichita sei? Tiripo panapa pachitubu handitika. Pane umwe azovhurawo hombe, hameno sisi wangu wavhurawo hombe pamucomment section. Zvikanzi, the guy looks good. Do you have someone to bring you toiletries and cigarettes dead? Pakashata kumano. Zvikanzi nemumwe, as a nation we are stuck. Mumwe ari kutoona bonde pamedhara. Zvikanzi imagine. Mawane. Amenoti zvireko here zvinhu zvakadai so izvi. Munhu akapara mhosva, munhu akauraya vanhu, iye ari kutoona zvake kunaka kwemunhu. Amen. Isa comment mucomment section, ndo vamwe venyuwo kayo vanenge vachitaura zvavanenge vachitaura. But ndo nyaya iri kupisa zvamanje manje. Kusocial media kune hondo, mixed emotions, vanhu vari kutaura zvakasiyana siyana, vamwe vari kufara, vamwe vari kupopota, but inini ndongoya nazvo panapa. Ndoita sei? Ndokuratidzai handitika. Zvikanzi, now find who killed Pastor Messiah and the others. Zvikanzi nemumwe mhinduro iriko kumusoro kudenga. Zvikanzi amen. Zvikanzi nemumwe iwe, that won't happen. Amen. Zviriko here. Isa comment mucomment section. Taurawo mafungiro ako. Taurawo kuti zvakamira sei. Zvikanzi nemumwe uyo, small houses is a mass distraction to a lot of men. Small houses aparadza. Nekuti mukomana yainzi aibhadhara flat achiita zvese kuchimoko ichi. Kana ndisingakanganise zvotonzi anga akatomutengera mota futi, vazomubata red handed akagara panze paflat nemufesi wake wainzi ari kuchita naye. Akangoiswa pfuti baba, pasina nhoroondo, pasina kuti chii. Saka dai kurudzi murume uyu akagara nemhuri yake, ari faithful nemhuri yake, pangadai pasina kumboitika zvese zvakaita sei zvakadai so izvi. Ene zvaabatwa manje mukomana pamahwani. Pakashata. Zvikanzi, justice must be served. I hate murderers. Mahwani. Kweta umwe futi avhura hombe futi uyo arapoyo. Hanzi, imagine chikomana was very far, but now atoma one life in prison. Let's hope akambohura ku-island, cause mukati zvimagaro zvinopera. Vanhu vachanenge vachitona baba. Mahwani. Zvikanzi, in Zimbabwe, justice is still served nicely in cases like this. Aiwa, well done kuvakomana. Anofanira kubatwa, nunzva tunzva ngadzibatwe dzikandwe mujeri. Zvikanzi, thumbs up to our police officers. Basa sebasa boys abiyangu. Mwari usimbisa wamwaka. Saka yonyora zvaunofunga mucomment section, wotiudza kuti bo here zviri kutaurwa nevamwe wako abiyako vepasocial media ava. Zvikanzi, those rights is just for media. You don't have rights, bruh. You get tortured. Aiwa mutorashanga, preside nekumwe kwesoko, aiwa vakomana vanodisciplina. Nunzva tunzva dzinofanira kudisciplinwa ndizvozvo chaizvo. Vapinde mugwara. Saka zviri kunzi marights aya averengwa for social media kuti vanhu vaita sei vazvione. But mahwani. Ayo comment yaina basa yarutaura tanzi tayadzisa tese mugrade 1 chakati. Zvikanzi neuyo manje, you'll be tortured, killed me. Mahwani, vera ndikwidze comment iyi munyatsoona kuti aufa apa. Pane comment iri pasi yatiri kuda iyo. Munyatsoona ya. Zvikanzi, taura hako, uchaona kastepi kaanenge akufamba next week abatwa hake neboys. Hanzi kunyanya uyo ane green uyo. Hanzi ane green top uyo ari kutoda munhu. Mahwani chaiyo rega tivereke zvedu comments. Saka ndo comments anga ndauya nawo yazve 2 minutes 35 seconds. So let me know what you think in comment section, kuti bo here iri kuita sei
iri kutaurwa nevanhu haya. And what do you think? Vakomana vabata basa, mukomana nhunzvatunzva yaita sei yakandwa mujeri. So in the next 48 hours achanga achimira pamberi pedare, then tonzwa kuti mutongo wake kakaita sei, wakamira sei. Handitika tichange tichikupai zvizere panapa pachitubu, full update. Munoziva kuti panapa pachitubu tinouya neumbo dinginira tinofamba naro umbo. Handitika. So as for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, tukuti bye for now. Ngatisangane muvidhio rinotera.